Ayo mambo chitopedza. Nawo iripo ndeyekuti ine ndakatengeserwa munda naere muchifamba nemurume wake. Saka tatengeserwa munda takazoita nhau yemugano. Panhau yemugano ndopatakanetsana kuzosvika mai wataura waburitsa mashoko kuna baba ekuti hauparimi makore mairi pamunda ipapo. Saka masoko iwayo takambwenge takanyarara kuti pamwe kungotaurawo, asi ndakazoona baba havana kuzopedza makore mairi wabva washaya. Saka nhau iripo ndada kuti nzwisise kuti muromo wekuti hauparimi makore mairi unorevei. Zvinotaurwa Ellen pakutaura ichangani ini zvezvandambotaura handina kumbozvitaura. makambonetsana here pamugano? Pamugano vanga vasinganetsani nemi kutengesa kwavakatenga munda. Ini ndandiri kumba vakauya nomwana wangu nomwe murume aibva kumpururu vachibva vasongana kumatownship vachibva vangeenda kumunda indisipo. Varume vangu vaimwa hwava vachibva vangosongana kumabhawa kana mari yacho handiizivi. Munda ndobva watengwa? Ina handizvizivi, ndiri kumba kuzoti pamugano vainetsana nomwana. Mari hamuna kutomboidya kana sendi murume anga aimwa hwava. Saka pakadaro zvakabva zvakurwadzai kuti murume atengesa stendi yenyu, imi hamuzvizivi, mari hamuna kuipuhwa, mari yaperera mudoro wamarwadzirwa neshungu. Ipapo Changami ini kuramba kwadaita ndakati makomba takatora hafanirwi kutengeswa, minda haitengesewi. Ina handipani ipapo. Murume abva atengesa, ini muri kuramba? Ini ndiri kuramba. Saka makabva maita shungu manje? Handina kumboita shungu kana kuti iye mungaregere kuita shungu. Imi hamusi kuda kare ndiri no kuti mudzimai wangu otengesa chinhu chemva medu, ini ndisingadi ndongozviregerera kuti chii tutoita shungu kaitwa pamusoro. Murume akati munongoza zvavarume. Ini ndoti nhai baba minda takabata iyi. Aiwa, handisi kutaura zvevarume, ndiri kutaura zvenyu. Murume atengesa, mari haina kuya kumba, yandorungiwa doro, ouya, imimi hapana chamapuhwa. Mungaregere kutsamwa here kana nemi muri muni? Ndinotsamwa. Munotsamwa? Asi murume anga aiva nehasha. Hatisi kutaura kumurume wenyu zvaitika, munoita sei? Ndinogumbuka. Munogumbuka? Wagumbuka unoita sei manje ipapo? Ndinongonyarara nokuti ndaita kumbukira murume. Unganyarara? Ndakanyarara. Ndakanyarara. Yezvoka zvikunzi panobuda mashoko, panotogumbuka panotobuda chii? Itinde zvarini izvezvo zvavakatenga munda baba? Vakatenga munda kudhara Changamire. Wakatenga gore ripi? Ina handirizivi. Handirizivi. Asi kwakudhara? Kudhara. Kwarini? Kudhara. Kwatona makore mangani? Nokuti murume anga akazofa 2017. Ndopafa murume wake? Wanguka. Wenyu? Atengesa gore ripi? Handicharizivi. Handirizivi. Uyu murume wake azofa rini? Uyu murume wacho akafa manje. April 2023. Vari kutaura kuti azofa paita mashoko ekuti matenga mutora munda wangu. Pazoitwa mashoko aya murume wacho anga achimupenyu here kana kuti anga afa? Wamberi. Ndakubvunza. Alright. Murume wavo anga afa. Ndiwo asara manje. Wakuchimutsiridza nyaya yekuti hamungatengi munda wani nekuti ari mupenyu murume airowa.
Handiti. Saka murume anonzi Aaron. Anonzi Aaron. Saka chamira right. Papa murume wenyu ndiye makasara maane simba nemunda. Ini. Yes. Andi akubozotaura. Andi akutaura. Pamugano pavanoreva changamira. Vakaganhurwa, vakanetsa. Vachinetsa vachinda. Ikuzofika ndoti wainetsana nani? Papa pano mwana wangu. Wainetsana mwana wangu. Aiwa hapo. Andi wainetsana nani atina kuti ari kupi? Wainetsana nani? Nomwana. Mwana achitsigirwa nani? Mwana wanga asina nokuti ndo vangu vakatengesa vedu. Ini akatengesa ndi baba. Mwana na baba. Munda ndewani? Munda ndo wa baba. Murume wenyu. Saka munda wenyu kani murume wenyu. Ni mungamba munda wenyu sei murume wenyu. Aiwa ndiambi. Musi mukadzi wacho. Ndiri mukadzi wacho. Saka ndewenyu kamurutuna baba. Vakatengesa ndisingazivi. Ndichiyangu. Moenda mashoko amunonzi vakataura enda kuseri kwechiutuno kuti pane mashoko here akataurika uye kuti rufu rwemuchinda uyu rune here kubva pane zvamakaita here kuti afe muchinda uyu right endai kuseri kwechiutu tomboti nana maya tasvika chiremba abvunza mbuya zvikanzi mbuya muri kuitwa Muroyi ka? Zvikanzi chiremba akati hakusi kunyepa mbuya munoroya. Saka wanzi imi mbuya modzokera mudare monozvitaurira mega pana Mambo kuti ini ndinoroya. Muri kutaurwa nevanhu vakawanda wasiyawa wega. Musha kwese uko ndiri kuona muri kungonongedzwa kunzi Muroyi. Wechibva wabvuma ukanzi chokwadi ndo zviri kuitika. Saka wambobvunzawo kuti inini kuroya kwacho ndinoroya sei? Zvikanzi aiwa mbuya imimi ndimi muri kutoshandiswa munotoenda munoroya. Saka wazodzokorora nyaya yawo zvowachibvunza chiti ko murume wamai ava ndini ndakauraya here? Zvikanzi ini ndiri kuti muri Muroyi ende hazvina kutogumira ipapo. Saka chiremba abva ati chiendai munotaura mega kudare kuna Mambo kuti ini ndiri Muroyi. Haana kutendererwa ndo dare ratabuda naro. Saka tabva ipapo avo mai manyenga vana vabva vati inini toda kuti tiende pane umwe chiremba. Ndo zvazotaura avavo. Hapana rumwe chiremba aripo Makwira. Madiweda. Titange endai kuno umwe chiremba kusati kwasvika.